Guarda, pure ma puja kwa Bob. Ngawani naine. Ngawani naine kuti guarda guarda. Ngoziri mumushamawo. Ndini David. Pasi panodya. Awandisiyene vanhu. Iwe. Yes. Mambo kundona inyu ndakanyarira kudai ndiri mudiki but zvandaona nemadziso angu zvakawanda. Maelders chaiwo kuda wadhumanisa musoro pakati kuti gu. Ngatisangane titi foro apo. Tionoti yadonha ndeipi yese kureka sara hengi. Wakuti nzvenga yambuya kuti nzvenga kuenda kofamba newatorwa asi tiri kuti ngatifambe musho kaBob wabva waramba mambo wanhu. Mambo wanhu warondikanganisa. Vadiva vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzakasangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Disclaimer. The views and opinions expressed by Kunish Studios are those of the authors and contributors and do not reflect the official policy or position. We disclaim liability for damages, losses, or expenses arising from use of our content. Copyright 2025 Kunish Studios. Akachisvikirwa uyo mukunda wababa Bob. Takasvika mumusha imomo, mhuri kwaBob ikandipa makii ikati vhurai dhoo tipinde mumba mambuya. Tikapinda mumba mambuya, uyo anga akatosvikirwa. Tikavhura mumba tikaona wardrobe yekutanga yakanongedzera kuti umu. Akatsvaga akashata. Akazopendeuka akazonongedzera imwe wardrobe, ino wardrobe mairi. Wardrobe nakatuku tobva ashaya, wakazongoguma chete yako ngoita unga chimumu akungotiti anga asikachikwanisi kubudisa mazwi. Saka hapana mabhandi randakapuhwa pachingamiriko senda nyaya yekuzi kune bhandi ramai mukunda ita kuti handina kupuhwa bhandi. Saka makazodima hatina kuzokwanisa kuzodzoka kuno musi wacho takazosvika manga mapadara kuti izo bhandi rakashaikwa. Inini bhandi rakashaika. Takabva tadzoka kuya kuno ndibva tasvika mahamati zuva nguva dzangu dzapera dzekuti tichiite dare renyu. Ndibva taenda ndibva tazodzoka futi vhiki yechitu. Mibva mati vanhu vakawanda zvoti hatadzoka futi vhiki. Saka tauya nhasi. Saka tamudi bhandi rashaikwa. Nyaya yanga kuti makati pane makati kari bhandi riripo kupedza vanhu. Rakauraiswa mai akafa akatorerwa bhandi rake. Bhandi riripo kubva nemoto. Zvakashaikwa saka matii. Pamusoro ichanganisha. Ini ndinoitwa Fiona Dhibe. Ndiri mwana wababa. Takabva panapa takaenda kutarisa bhandi zveshuwa. Zvakatangira tichibva panapa. Takaita mota dzakasiyana kuti ava mota yavo mota yedu. Mumota medu makapinda sabhuku. Mumota yana amai makapinda mupurisa wamama. Saka makati vanhu mafoni ngaasare kuno. Asi takazoshamiswa patinofu pazongoro pakamira vanhu vakatakurwa nemota 2. Wanga wafonerwa kana kuti tafamba takukwidza kuti takazotondedza sabhuku kuti sabhuku vanhu vakwira apa havana mafoni here zvamwe wavo vanhu vasiye mafoni. Ndipo mota yakabva yamiswa votorerwa mafoni vangu nawo. Takaenda tasvika pamatanga patinosvika kuti pabhasi stop pedu.
takaburuka. Taburuka pabasi stop. Wakorero wambuya obva wakatanga kuti tauda kutokana pamatanga. Wakutoti kune mwana anga akabudirwa takukonya shapu. Tikushapure kunyepo. Tikatosvika kumba ikokoko tikashaya bhande. Tutokushapura zvisingatomboiti. Mupurisa wamakatipa akabva ati ipapapa panapa tikuda vanhu 2 kuchete warikwira kuenda kumba umwesesarai kumatanga kuno pakatomboita noise. Tikabvunza tikati ndozvamatumwa here tatazi mhuri yekwabhobho endai zvoti dai tanga tiine mota tingadai takambotakurana tese nerori semhuri yekwabhobho. Nhasi makuti tasvika pamatanga wamwe sarai wamwe hambai. Ini ndanda kutombosara zvikazi unosarirei iwe uriwo ruziva bhande ramai vako. Ndikati aiwa nyaya isi yebhande ramai vangu tinotungamirwa nemunhu akabudirwa. Saka kana ndikangosara kumatanga kunoku munhu akabudirwa achangosvikotora bhande nekuti nyaya iyi mai vangu akafa kare 24 years. Hapana akaitsvaga akaifambira kuti mai vangu wabude yangobuda pamwana. Saka isisi kungotera munhu wakadini wakabudirwa. Takakwira tikasvika kumba kwamaikuru. Tasvika kumba kwamaikuru mupurisa wamakatipa akakinura dhoo akati kune mwana pinda izvozvi zvotore bhanda. Ndinotaura kuti bhande riri mumba moto pinda. Indova ndapindura ndikati aiwa mungati here mwana pinda ari panyama. Isisu handiti dare redu ratanga mwana akabudirwa. Saka muri kumanikidza kupinda mba memunhu ari panyama sei. Saka takukupa 2 minutes nemupurisa wamakatipa. Saka ni mwana akabva abudirwa dhorobha ravhurwa. Dhoo ravhurwa kudai so wakomana 3 wamaikuru wakabva wasvika kugara pamubhedha. Wardrobe imwe iri apo wardrobe iri apo mubhedha uri apo wakabva wagarira mubhedha. Tsvaga bhande izvozvi zvokarishaya toda kushapura. Wabva amaikuru wabva watora key apo wabva wapa kuti vhurai wardrobe yakavhurwa yanga iri apa yeuku wardrobe ainongobatwa apa. Wavhura wardrobe yanga iri apa uyu tati naye anga akamira saishe china masa akabva atocha zvikazi hazvisi kuoneka pamba makaita dhaki vatocha netochi kudai so. Mwana akada wardrobe yavhurwa ada kupinza maoko kudai so aikurisa maoko achidini achitoti bhande rangu achitonga munhu ari kutsva. Hembe dzemuwardrobe mamaikuru dzakasara dzakatopetwa mapetuwa dzakaita. Akada kupinza maoko pasi pewardrobe aita semunhu ari kutsva achingoti bhande rangu riri muno. Avakangogara pambedha wakati ukangorishaya bhande roro toda kukushapura. Mupurisa wamakatipa akabva ati bhande warishaya here kana washaya bhande hambai. Wardrobe inotaurwa yechi2 haina kuvhurwa. Mwana anongobata wardrobe yechi2. Wakomana wangu akatogara apa pambedha kwari 3 wardrobe yechi2 iri apa yakamira iri apa 1 imwe statement yechi2 pakabuda mai panapa achitaura kuti bhande rangu vakataura kuti bhande riri muwardrobe rinenge riri muwardrobe asi imwe nguva vanogona kunge vakarisunga. Pamwe takaenda kumba bhande rakasungwa muno. Saka isisi kuti bhande kutsvagwa kwano chaiko kwekuti zvinhu zvakaburiswa muwardrobe zvichizunzwa kuti bhande rioneke. Mwana aida kuedza kuti apinze maoko wardrobe achiita semunhu ari kutsva kudai kusvikira mupurisa wakati warishaya here bhande achingoti bhande zvikazi warishaya here bhande akati nemusoro kudaira vatatobuda vatatoenda takazodzoka kuno tikasvika kuno kudare radini rapera tikazi mozodzoka mumwe musi. Patakazouya deti ratatapiwa tozokwanisa kupinda mudare. Saka ndo matsananguro mafambiro atakaita patakaenda kuda. Saka ndati nditurukire pane zvataura mupurisa wemambe tinyase kutsanangura nemo zvakaitika mazvida here. pane paataura kuti kwazi pakaita kakunetsana mhuri mbiri idzika. Pane ainzi muprofita akaruzi manzini mai ava wakazotaka waakukurirwa ndo wangopita unga take over nyaya yacho. Muprofita ndo wakwana kuita take over ndo pakapitana kuparadzana.
Changamire. Kana ndiri chiti ndiri mwana wakakutsadza. Sekuru wangu nasekuru waElias mukomana muningino. Bobo nickname yakazopiwa sekuru baba waElias. Saka ndiri mwana wakakutsadza, ndiri mwana wakaBobo. Awandirambidze. Wanoziva zvawakandirambidza nekuti zviri pandiri. Zviri kuda kutaurika pamushauyo kwaBobo. Zviripo. Zviri mukati memusha kwaBobo, musha wedu. Regai ndizvitaure. Ini ndandisi kutaura nyaya yebhandi. Pamusoro Changamire. Nyaya yandinoda kutaura inyaya yandauya nayo pano. Inini nyaya yemhuri yakwaBobo Mambo yakamapinda futi mukati memusha uno wari kupumhana. Pana Changamire anga aripo. Nyaya yange iripo wachipumbana waiti mune ngozi mukati memusha wakwaBobo. Ngozi iyoyo wanoiziva vanhu vemusha wakwaBobo. Mukandibvunza inini zvangu pani zvino nhasi ndakafa, ndakaurayirwa musha wakwaBobo. Guva rangu riri mujinga regomo. Nhasi uno inguva yehondo. Ndakavataurira awa pakabuda nyaya yangu isina kuzobuda zvakanaka. Yakataurwa ikanzi nyaya dzese dzichaitika hadzibudi bandisati ndaripwa inini. Mudzimu wangu usati wasimudzwa kubva mumusha wakwaBobo. Musha wakwaBobo wakatakura. Vanondichitaura musha wakwaBobo wakatakura. Ngozi iri mumusha mavo. Ndini Devi. Ndini Devi pasi panodya. Awandisiye vanhu avo. Iwe Elias. Wakamangara. Waimangara nyaya yeyi kumashure. Ndaimangara nyaya yengozi. Ngozi yacho yanga iri yani. Ndiyo ngozi yandaitsvaga iyoyo. Nanhasi uno dzemumashure ndakabvunza musi wakatanga nhaurwa idzi. Ndikati changu yaipi makusimudza imwe. Handina kubvunza here. Makabvunza ndikati inini ndiri kuda. Sabhuku chinamase ndakataura nawo. Sabhuku chinamase ndakataura nawo ndikati shumba. Kana makuti mimidze vamwe munotonga yangu musati matonga muri kuti. Nekuti yangu ndiyo yakatanga mudare musha wakwaBobo. Haipindi bai yangu isati yapera nekuti yakauya 2020. Kana muine mafaira yangu irimo yekupumwa kwekunzi mune ngozi mumumusha wakwaBobo. Ngozi yangu irimo, mudzimu wangu urimo mumusha wakwaBobo. Wakandiuraisa. Wakandichengeta mudzimu wangu mumusha mavo. Guva rangu riri pamusoro pemba dzavo mai avo. Guva rangu riri pamusha wakwaBobo. Ngavatidaire kuti guva rangu adaire. Ngavatidaire kuti guva rangu adaire. Wafambisa dzekumashure ndini kwavaisepi. Ndini kwavakaiswepi. ndakaisa nyaya yengozi. Handina zvanopindura, ndine ngozi dzacho dziri papa iyo. Pamusoro Mambo. Inini ndine musha uri kumusoro. Ndofunga ndine nemurume wakabva azofa taataura ngenyaya yacho. Ndini Rosina Bobo. Nyaya iri panapa iri kuti pazviri kutaurwa zvese izvi inini hangu kutaura chokwadi pamberi paMwari handizviziva. Hamuna kuya kudare 2020. Hamuna kuya kudare 2020. Aiwa musave matidaro patingorasika.
tingwarasika mupfungwa timukama kubva maita ngotafanika mautidzirira kuti tisataura handisi kukudzirira nekuti makandivhara kubva kare nguva yehondo ndorega kubuda here ndichitaura ndakubudikira kuti ndibude inini ndiri kuti zvinhu izvi zvingoda kana zvikasvika kupi handimbozvizivi pane chamaka nyaya yapa iri kuti wepapasi pangorya dai wari pano ndokuti nyaya yedu idini ibude inini nyaya yekuda kudare ngebhande ndiro ndiri kuziva mambo wangu pamusoro inini ndinonzi Rangisai Ignatius Bob ndiri mwana wamai angu. Ndinoda kuti nditsanangudze maendero atakaita kumba musi wamakati tinotora bhande rinonzi rina mai vangu. Ndisinganyepi ndinoti takasimuka panapa hatina kutizana takaenda tese mota dzedu dzakatungamidzana. Panoti munin'ina wangu anonditevera aibva kuHarare natete avo vanogara upenharo nga vakanonoka kuti kusvika padare rineri tawe munzira kuenda ndopavakabva vati wamisa mota pazongoro pachikoro tamira kudaro vakapinda shongwa nemafoni avo vachingoti pinde mota yanga iri mashure yanatete ava nana baba yababa vakabva vangoti mirai ndovanga wana sabhuku kanzi no vanhu vapinda havana mafoni here ende shuwa ipapo vakabva vangoti mafoni avo vatambidza mupurisa mota tibatangosimudzana mota dzedu dzakatungamidzana takasvika pawatsomba pasheri kuri 10 off takamira taida kuenda kufiyo nemota yedu avo vakabva vangosvikawo pamashure tinomboti hambai kufiyo takabva taumira tivaziva kuti tiri kuti tikuenda kufiyo tese takananga pafiyo tikadzikira mota dzedu fiyo tokukona kuenda kumba taienda isusu tatine hairaida iwangwa nemota diki taifamba tichivamirira vamwe takasvika panonzi mapfekera 10 off panjerama takagara nguva sezvo vanga vakawanda mota ichidi tineseka kufamba takabuda mota kutogara mota yakasvika tati tiri kure nekumba takasvika patamota vanhu mota yabuda pakona chipinda muti mota yakasvika ndiyo yakaenda yapai pamberi tatedzana kusvika pane makata aripo ekunga takusvika kumba dhiraivha wedu avovhatika mota yavo vakwidza makata avabva vaburuka takatunika makata yavo takavamirira kana ndichitaura vachati ndinonyepa tavamirira kudaro vakasvika tikaenda tichingosesedzana takasvika patinosiya mota kukwira kumba kwana mai kana kwana baba hakukwiri mota taburuka kudaro ndakati mota yana baba alright regai nditaure kuti patakaburuka mota chii chakaitika mumota yaana baba neyehama dzedu ana baba mamune maprofita anga ari ndopatakati kana takuenda kumba isusu chatinoda vanhu vemota vanhu vese vakawirirana mupurisa akati chokwadi nasabhuku akati ichokwadi todi ngatidaro toenda wangano patakadaro vanasisi avo hanzvadzi yangu vakabva vatambodzokawo akabva pano isusu zvakaita ndingati patakabva pano
vanhu vakapinda mota tichienda handina kunzwisisa ai darirarisira anga ari kusaiti kwababa uyu ndiye mumwe wacho koita manzini ndiri muzukuru wekwapo ndo vangatotitaura kuti nhasi ari ndikati ava ndo vangatitaura kuti nhasi ari pino kuti musi watakwa musi wa 4 wanga warifamba navo isusu taburuka kudaro ndo pakaita kaconfusion nokuti tata kuti tete handei ndimi family member tete akati inini handisi kuenda ko kana ndikasaenda zvine basa ri kweta mwana wababa wamukomangu anga kurambawo kuenda ndikati aiwa ndimi mafamily members handei tinouya neuchapupu hwakakwana kuti nyaya yedu igadzirire pakamboita kazhoezho kusvika tazoti no timhandei takawirana shuwa tikaenda kumba tasvika kumba mupurisa akakumbira kupinda mumusha medu handisununga mambo wangu nokuti ndo basa ramatungu akatopinda achiumbirawo tikasvika tikati mai maki ari pai nandigaripo ndinginangukanogara nechepasi padhuze namai akaronzi namai tora maki pakati akatora maki mukicheni paanga araidzi akapa mupurisa akapapana mupurisa akamboti sabhuku chivhura ipadho idunhure sabhuku akaramba mimi ndiri matunga nechinde basi svika mupurisa shuwa akavhura dho takagara nguva pasina zvirikudi zviri kutaurika mupurisa zvandanzwa zvisinzi akazinga kuita kumanikidza kana kuti pinda aiwa tinoda kutaura chokwadi pamberi pedare zvinhu zvaitwa murudo takaita runyararo pamba ipo paya woti nhasi sabhuku zvimwe akundikana hana kuuya misi kumuona takazopinda mumba tichivhura dhori tichivhura tichipinda mumba uyu musikana uyu muzukuru wedu hana kupinda mubedroom amai akananga muspare toda kuti tibvumirane pachokwadi akaenda kuspare aenda kuspare akaona kuti hamuna kudi zvaari kutarisira akadzoka akati kanongedzera kuti ndikati mupurisa vhurai hamukiwi pamurumu mamai shuwa akavhura dho vanhu vakapinda wese akati rongorongo wese nana baba akapinda tese tapinda mubedroom mune mahodhropu mairi chokwadi hodhropu yekutanga haitogari yakakiwa madho aitona madho ndoma akatsvaka hodhropu namba 2 yanga yakakiwa dho 1 yakakiwa dho 1 mbuya bhobho tikati mbuya bhobho kiye pahodhropu iripi abati iri kuseri kwedho rakavhurwa ndikatora kiye ndikavhura dho iyi ndikasuduruka muzukuru akati akatsvanzvadzira muhodhropu akamira mukona amira mukona mupurisa akamubvunza zvikanzi chatatumwa namambo ibhande pano bhande ngaribude tidzoke ndo rine uchapupu yenyaya yatinayo kudaro takamira nguva aiwa watete tsvagai torai bhande nokuti ndo rikudiwa kwenyu kudaro ndofunga akabvunzwa 3 or 4 times bhande rikadi harina kubuda akanzi hamuna here bhande akadzungudza akati haana kutaura kubudisa manzwa akadzungudza akati hamuna vanhu vakati saka ngatibude hedu panze takabuda tikamira panze mvura yakada kutanga kunaya tiri panze tatimiremira akabvunzwa zvine mupurisa zvikanzi watete sunungukai nhasi nguva ndeyenyu mupinde mumba mutorechi zvatafambira ndokuka mwana uyu akamubvunza zvikanzi kana musina bhande ngatidi tirumirei panapa mwana uyu zvikanzi akazunguza zvikanzi hamuchi hamuna chinhu kande mupurisa saka hama dzadiwa toda tibvumirane ndauda kunyora zvandinonyora panapa zvikanzi hamuna bhande ndokunyora kwakangoitwa mupurisa zvainyoresa hatina kuzviona abva ngoti ngatiende mvura yakatangaona yatiripo tangoenda kumota tikapinda mota dzedu ndopatakadzoka kuya pana nyaito haina kuzobvira tete wanenge wakura tingamashuke kutaura hodhopu dzese dzakavhura ndofunga mupurisa ari pano ndiane kuchapupu wakazara pamusoro mambo tichisvika isisu pamatanga takasvika tikaburuka motika mukomana rutaurwa James akatanga kuti nhasi chabvondoka taakuda kuita hondo pano muronzwa achipembera right wakanga autodzingirirana nachina masawa makatuma kuti wanga ari kumirira sashe
right, akuita kuti ndisekuru wedu isi, right. Tiba tabva ipapo pora pora, tiba takwira kumba, tiba tasvika ndandiri pamberi hangu ini, ndasvika ndikati muyadhi memunhu hamuiti kuti nditange ndapinda ukomana kuti wasati wadini. Abva wasvika ipapo vatanga kuti boy bobo tauya nhasi vari 3 muruzwa, right. Tiba tasvika apa pa kitchen vazitora key dzakauya shuwa, dzauya key. Kushamisika kwandakaita ndekwekuti wenyu mupurisa wakati tiri kupa 2 minutes dzekuti ubudiwe. Muruzvizwa, ndiri kutaura chokwadi, ina handina side ndakuti ngozi dzirundi nezadziri kutaura, ndinofanira kumutaurira chokwadi, right. Tadaro izvozvo uyu ndokuzotanga kuhakirwa. Uyu uri kutotuma mumwe mukomana unoitwa Gina kadiki kamwana kemukomana kuti tsvaga shamu akaishaya tingomuchana. Ndandiripo with my ears, handina muromo wandakapindura wabvunzira kuti ndakambotaura nemunhu here kumba kwacheko, handina kuvhoisa, ndakaramba ndakanyarara kusvikira ndabuda payadhi ipapo. Machizwa ndezvokuti chimisha chinofamba zvakanaka. Bhandi rakashayikwa, asi vamwe vati harina kushayikwa nekuti ranga risipo, asi rakashayikwa nekuti takadhinaiwa access. ruburirwa kamwana kaiburirwa karuti izvo karuti ririmwera karuti bhandi ririmwera ngaachaure izive kweriri ari kubudirwa wacho ane dhuku kari paseri avo. Muri ndingagona kuti takashaiwa access. Mizhonga yakaitika shuwa panyaya yekuti muprofita ndiyo nenganga ada kuita take over basa racho. Ndipo pakachizisi kuti tiende kumba nemuprofita hazviiti, nokuti muprofita ndiyo unenge unoshanda patanzi. Ndiwo warubudirwa, ndiwo wada unongedza pane bhandi, ndo pakaitika gavrawa ipapo. Prazi ava wanga wakuita unga wada kusvikirirwawo asi havanawo. Saka ndo pakazoita kuti ndichikwire kumba mine zvimhiri zvonga yakadai hazvichaitika. Chiitai kuti we uku mukaita vanhu 4 ukanongo vanhu 4 tochichikwira tese nasabhuku naishe mudzidzi ndokupera kwatakaita kumba. Ava wanga wakatosvikirirwa nguva iyoyo yekuchizikwa zikwanzi murongo tongopinde here hamusida kuomberera here. Aiwa, kana muchiomberera ombererezvo ati tasvika here pamba kuti tichipinde mumba. Ndipo ndakazoenda padhuze ndikati deke tasvika pamusha ndazi tichakamiri muda kuti tidzoke nekumba nechi tidzoke kudare nebhandi. Ndokuzochipuwa makiyo kwandakazoitwa mukorore uyu mushure mekoma yacho anongedza kuti makiyo ari mwechi kuzopinda umba kwatakapedza anga akatogarwa ndichimupa nguva ndichitaura naye nhereka saka handiziva kuti yongoruda zvipi mhuri pamakati mupei 2 minutes ndo paakatanga kudii kusumudza. Ndo zvaari kuita kuti ndiri kuvhara yenyuyo ndoda kutanga inini ndakuti ndakatanga kuurawa, saka inini ndine matambudziko yapasi pangoja wakaurayiwa munguva ihondo akaurayirwa pamba pana maikuru wapaa pari pabhesi aibva afa iko zvezi uri kutaura mambo pamusoro hatiriba zvekuvharidzirana ngekubudirwa vanhu vaMwari. Tinoda kutaura chokwadi. Inini panguva yehondo ndakandipamba pangu papa nebhesi shuwa izvo papa nebhesi uyu uri kutaurwa uyu haakaurayirwa pamba panguba. Uyu baba munini uri kutaura nyaya dzesodzi wanga ripi kuHarare. Saka izvi akukurumidza kutaura kwakuzwa midzimu yake iri kutaura. Inini kutaura chokwadi pamberi paMwari. Inini murume uyu akaurayirwa pamba pangu asi kuti papa pari pabhesi pemakomuredzi. Munongoziva zvazviitwa makomuredzi angaita mbaya sese
wai menoko akaurayirana kumusoro kwamba zedu saka wakuti wakarewa pamba pani pangu manje saka ndati nini hangu makomuredzi ari kutaura saka nyaya ndikada kuti nditi fukudure ndiri kutoona kuti vanhu vari kundimakira zvimwe zvacho zvakada kuti siyane izvo vari kundimakira zvekuti pamba pakezvo papani pabhesi ndipo pakaurarwei munhu wekuti zvingondirwadza hondoka ngozi yehondo inemi because kana nyangwe dai akaurayirwa pamba penyu akamuuraya ndimeri kana kuti ndimeri makakonzera kufa kwake saka sei akuchiuya kwabhobho kunomukira kwabhobho akaurawa nemakomureds anditi aurawa nemakomureds sei akuya komuka kwabhobho taura tizwe iweyo garai pasi mwana wamai nawa Grace akanga aripo ndione kunge waripo nevamwe wake wakanditengesa kuti ndiri mutengesi wakanditengesa kuti ndiri mutengesi mababa vamani mabhesi ndakateerwa ndichienda kubasa kwangu ndikateerwa naananiasi baba vake ndopane mudzimu wangu baba vake ndopa ndakaurayirwa ndopane mudzimu wangu saka inini nyaya kuti mudzimu wangu kausimuzoende kupita kwangu ndiri pasi panodya mutsindiko saka iwewe ukuti mudzimu wako uda kubva pamba uende kumba kwavo unofanira kufunzwa ndiani wanofanirwa kundisimudza nokuti mwana wavo anga aripo mwana bobo mwana wavo anga aripo pakunditengesa Grace anga aripo Grace anga aripo tanani panga paina Ananiasi Chinzou panga paina Zabiana Maiwasha panga paina Suzeni Nyamarefu panga paina Suzeni Basira asi chandiri kutaura ndechekuti wakanditengesa makomureds akasarenda akati munhu watina mhosva naye mamuunzirei pano handina vatina mhosva naye saka imimi matengesa ndimi munoziva zvekuita nemhuka yenyu ndokundiponda wakandiponda ngawarege kundisairira nokuti warikuita nabobo takawani ndinobuda ipapo pano pandiri pano futi inini ndiri kuti inini nyaya yakaita kuti ndisvika mirai mundinzwe nyaya yakaita kuti ndihakirawo hapa ndikomuredi uri hapa ndakatohakirawo pana komuredi ari pano ndikati komuredi tisvitsirawo nyaya yangu nekuti vanawo wakaenda kwamambo aina kufamba zvakanaka wakadzifambai muona kuti chii chanetsa hawana kuzodzoka wakafamba kuti wanditange kuti chii chiri kuitika mukati memu Zambia, rikabuda
pamusoro imambo mukasi ini ndiro hangu mwana asi chino zita rangu ndonzi Shepherd Bob. Zita rangu ndonzi Shepherd Bob. Mambo tichirarama tiri mumusha wekwa Bob. Mambo pane dzimwe nyaya dziri kubuda dziri kunetsa musha wekwa Bob, but kuti tive nedirection yekurarama kana mubatsiri mambo zvanetsa. Mambo tine nyaya dziri kumasure dzakawandisa, dzimwe dzine uripwa hwakatoenda Harare koripa wana sekuru mbuya. Mbuya mai wakabereka wana baba. Papa ruripwa parutoro nyaya kunzi baba pane mudzimu uri mumusha medu. Mudzimu iwoyo tikaenda kunana sekuru wakataurwa nawo wakazvibvuma. Kukaendeswa masosi ekuti sekuru mati kwanzi mudzimu uri ushandiswa mumusha medu kurima wambuya. Takanye uri ushandiswa nesuwa nekwa Bob kwasiti takaenda kotora. Mati mambo mambo zvakubuda chinhu chironetsa kumusha kwedu kurubuda midzimu. Musha wacho tikada kuti uunza pa midzimu iri kubuda mufamily kwa Bob yakawandisa. Tete akuzobuda akati ndakatorwa kuya koshandiswa kurima mumusha kwa Bob. Ndio zvangafutaura mbuya. Mumusha kwa Bob. Mumunda kurima mumunda wekumusha kwa Bob. Mambo nyaya iri panapa ndeyekudai so zvakashata hazvo tichinga tichizvitsanangura kudai, but mambo tiri uremerwa kumusha kwedu. Inzwai, kana zvinhu zvirimowo mumusha zviri kunetsa zviri kuda kugadzirwa, asi kana zvinoda kugadzirwa panoda kuti munhu wese anga ari committed kuti wagadzirwa, because mukaita zvinhu zvekuti kambichana muchinzvengana muchita sei, asi imi muri kuziva zveshe kuti maproblems ariko. Anditi iyo mazwa yaya pasi panotya, anditi katauri kenyu katoratidza kuti yaya pasi panotya munotoiziva kuti pasi panotya akatyawo afa musha munoziziva. But seiko muchikana mauya pamberi vana muda kuramba zvamunoziva. Mambo chatakumbira nyaya yebhandi muda kutanga musingaizivi but munoiziva. Ichokwadi. Saka chiri kunetsa kuti mutenga munzvenga munzvenge. Saka chiita isoka musi wa8 ndikuda even Grace ari kuHarare ndikumuda mazita ese evanhu vataurwapo ese tiri kuwada panapa musi wa8 tobva takubuditsai da kutsvagirai munhu wekuti kana ari konkomana ngauye musi wa8 da kuti abuditse midzimu yese yamutaura yese iyoyo da kuti ibude yese itaure zvakaitika zvese nevari kunyepera wobva wabatwa futi wese wabatwa. Mirai mbuya mukona zvaruda vanhu vekwaBob ndatoona kuti mune misikazwa, mune misikazwa asi muda kunyepera nga musikazvizivi kuti mune misikazwa. Nyaya dzenyu munodziziva here? Nyaya dzenyu munodziziva but muda kunzvenga chinhu chamunoziva, because amungaiti ngozi 3, 4, 5 mumusha, dzimwe dzacho muri kutoripa. Zvino zvenyu munozviziva. Chironetsa mambo tikabatana kuti paita chadhuka pamunhu rubudirwa ngatiise musoro pamwe tibva tati nyaya yarema ngatidaidze mubatsiri wamwe uri vota tisudaba wavototendera votopindura joke. Mambo tiri kutambudzika pamusha kwaBob. Mambo kundiona inyu ndakanyarira kudai ndiri mudiki but zvandaona nemadziso angu zvakawanda. Maelders chaiwo kuda wadhumanisa musoro pakati kuti go ngatisangane titi 4 apo tione kuti yadonha ndeipi yasekuru yakasara hanged wakuti nzvenga yambuya kuti nzvenga kuenda kofamba newatorwa asi tiri kuti ngatifambe musha kwaBob. Wabva waramba mambo vanhu varundikanganisa. Chinondikanganisa ngechekuti zviri kuenda zveimukira hanzvadzi dzangu dzese hapana ari mumba. Ndikati ndiburitse mademons ene musi wamanditaurira musi wa8 ndiri kuuya nehanzvadzi dzangu dzese
kana ari sekuru mukotsanjero chatsika panapa ngatsike mari takotsvaka ngatouye muone ndozvinonetsa mumushoka bhobho ene mushoka bhobho uri wanza kudai so vanhu vacho vari unzvenga ene vanhu vakabhobho vakataurirwa pakabuda mudzimu wababa sekuru wakashayika baba wasekuru wakataura kuti inini ndakafa ndakaromba asi mimi maromba zvekupedza mhuri ndiriona mapera wakatsanangura sekuru sabhobho kanzi ndiri kuona mapera wese wakabvunzwa zvawakasiyirwa wese wana sekuru bhobho akabvunzwa majirangu andakakusiyira aripi tikabvapo tibva taenda pamberi pakabvunzwa umwe kukanzi warora makataurira here mhuri kuti musazoye nyama yenguruve musina upayirwa ndakateerera ngenzeve dzangu handina chandisuruziwa baba nezvisi ndakatanga payakatangira tikamboya kwamambo kugazebo pedzera nguva nezvinhu zvavanoziva hatiriba wana bhobho chokwadi chaichachicho kuti wana bhobho makatakura makatwara wana bhobho ndo chokwadi ende kutwara kwenyu munozivana nekutozivana kuti uri wakatwara kusvika pakati wana bambo kupfeka sutu mahara makatakura bambo sunungurai wana zviro zvifambe kana muzitoramba nezvozvimona kwawa kana muruziva kuti zvirimo chigadzirisai zvipere wana ugare zvakanaka sekuru yaane tsiba mubato agoripapa hamborambi kana muti ngatifambe nhasi ndiyo tinofamba naye mhuri yangu ikaremera hawabvumiba hawabvumi banotiza inini pamusoro ibaba inini ndiri mai wewana avo ndindakabereka vana avo yakambotongwa futi nyaya yacho kwamuevangelista Chinamasa tete wangu wakabereka vana wangu anonzi Rena Chinamasa wakabereka vana 13 mudumangu saka baba kudzindiko wakabva watipa kuti imi makwere wazukurini imwe endai kuna mai wenyu uyu tatomupa mai uyu amugadziswa ndiani ndi mai wenyu wakauya zvese wakati ina wazukuru handisati ndawadaba ndiri muoda inini wana wangu havana kuuya zvino zvino zvinotungira izvi zvewana wangu izvi mazita yanyu mama saka mina msasudzenyu wangu yanchadi maoko enyu hanchadi muda kubatsirwa imi saka imi chiziva kuti Saturday chiendei mutaurire munhu wese ukabhogwa sipo ndiwese mutsvagai mari musi weSaturday mukotsanjira ari kuira inini chete Saturday ri kuuya iyi Saturday mukotsanjira ari kuira imimi chete tozozwa kuti warura uramba wacho ndiwanani ngatisangane hande yedu ngatisangane musi wa8 munhu wese musi wa8 mambo ndakuti ndimbopunduro wari kuramba kuzouya zvinowadi alright pakanaka asi wanoita basa rekuchichidzira vanhu vana vama vachisipo